Thessalonica Kutanga, chapter 5, verse 16 in Otio. Farah Inguwa Tose, verse 17 in Ot. Rambai Muchinyangatera. Do it.
chapter 3 verse 17 inotiyo Nokuti kunyangwe muonde ukasatunga maruwa Nemizambiringa ikashayikwa zvibereko Kunyanga kubereka komiurivi kukakona Nemunda ikasabereka zvokudya Kunyangwe makwai akapera muchirugu Nemombe zikashayikwa mumatanga Dinoramba ndichinamata Dinoramba ndichinamata Dicharamba ndiripamunamato Dicharambira pamunamato Ndomunamata Jesu Ndomunamata Jesu Dinoramba Ndomunamata Dinoramba Ndomunamata Beats for production.